Mariana. Kungava, Snoitika, Madropa, who are Kuameta, Strike Yamanes, Tikanaiwe Dui. Zopadi, unoenda kumbaku no vata warnes, asakambo pikira kuti, irida zipira kuchengeta varwere. Iwaka bunyondo vata, varwere ovasia, marano zifarira. Mare azifariri zozo. Ndika endai kumisha kwenye kwa makale, utocha kabamwe. Saka takatura mwe 2000, wakanga wasina mabasa, wakapinda mabasa. Asito mzakuti, manesa acho majinji, adzoka. Tikati vanenge wadzoka, tino atambira asipano aplaya kudzoka mbasa. Nokuti chunu chokucho chengetedza upenyu womunhu chinhu chakakosha chatisingafari kutamba nacho kapane nhamo dzinenge dziripo dzinotaugwa wani basa rechidiri richiitwa richinda mberi saka torangana kuti vanasisi vedu nanabhuti vazozvihwisisa kuti nyika ino inavene vayo Ziranda vanarino nevari papa vanenge varakuru hapana akambowana nyika isina vene nyika imwe neimwe dunhu rimwe neimwe rina vene varo asi mwari ndiumwe hazvinei kuti waenda kupi Jehovha ndiani rufaro kuafrica rufaro kuafrica hali